tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti chakavanzika chekukunda kwaJesu pamuchinjikwa. Nditenderei pastor, tisati taita chidzidzo ndimbopa vanhu bila code yedu. It's fine. Vateereri, kune vaya vanenge vachida kubatsira kuti chirongwa chirambe chiri pamhepo, The Second Coming of Christ yaane bila code kuti zvireruke kuti mugone kusvitsawo rubatsiro rwenyu kwatiri. Bila code yacho ndo yanda kutaura kana muine pekunyora munogona kuinyora kuti mugare muinayo kuitira pazvinenge zvatendera kuti mugone kubatsira kuti chirongwa chirambe chiri pamhepo. Inotiyo *151* 2*5* 347681 wobva waisa amount hash. Ukadaro inobva yakubvunza zvinhu zvakawanda. Iwe enda unotsvaga pakanzi donation. Ukaenda pakanzi donation inobva yakubvunza assembly. Iwewe unobva wanyora zita rako. Ndichadzokorera zvakare. *151* 2*5* 347681 amount hash. Uenda pakanzi donation, wabva ipapo panobvunzwa kunzi assembly, wobva wanyora zita rako, waisa pin, inobva yaratidza zveshuwa kuti zviri kuenda ku The Second Coming of Christ. Mwari akuitirei zvakanaka. Yes pastor. Musoro wenyaya chakavanzika chekukunda kwaKristu pamuchinjikwa. Right. Chidzidzo ichi mufundisi. Tinoda kuti tiedze kuona nekuti patinoita zvekunamata mienzaniso yedu inotipa kukunda inowanikwa imo mubhaibheri. Right. Makatipa mienzaniso yekuti kudenga hakudi magwara, muchitora pamienzaniso yaNadhaniel. Saka mumwe muenzaniso wedu mukuru kana tichida kukunda pastor ndiye Jesu pachake. Alright. Tikaona kaitiro kaaita nesimba rake achitipo tikateedzera kudaro tinogona kukunda parwendo rwechikristu. Saka ndoda kuti muverenge pastor kuna Luke 18. Alright. Kubva verse 31 kusvika pa34 pachidzidzo chatiri kuti chakavanzika chekukunda kwaKristu pamuchinjiko. Luka 18 verse 31. Zvino akatora vane 12 akati kwavari, tarirai tinokwira Jerusaremu, mwanakomana womunhu uchaitirwa zvose zvakanyorwa navaprofita, nokuti uchaiswa kuvahedheni, nokusekwa, nokuitirwa zvakaipa, nokupfirwa mate. Vachamurovesa nokumuuraya, asi nezuva retatu uchamukazve. Asi havana kunzwisisa chinhu chimwe chaizvozvo. Shoko iri rakanga rakavanzika kwavari, uye havana kunzwisisa izvo zvakareba. Panapa Jesu ari kutsanangura zvinhu zvaizonomuwira panguva yake yekuenda kumuchinjiko pastor. Saka ataura tunhu twakawanda twekuti achanoiswa mumaoko evanhu,
vachamuuraya, nekumusvipira mate, nekumushora, nezuva retatu omuka. Zvinhu zvese zviri kutaurwa naKristu zvaakanosangana nazvo papiriyodhi yemuchinjikwa iyai, Jesu abva ati zvese izvi zvakanyorwa nevaprofita. Hachisi chinhu chiri kumubata nesurprise chongokaruka chaitika. Ndiye atotanga achiti yakuda kuzokwana nguva yekuti zvese zvakanyorwa nevaprofita zviitike pamusoro pangu. Saka chatiri kubva tatoona pamufundisi nemuvateereri ndofunga zviri kutokujekerai kuti nyaya dzaizowira Kristu aidziziva kuburikidza nemagwaro. Because kunyangwa ive mwana waMwari, because pane kakutaura kekuti nyaya dzese dzinoitika na Kristu vanhu vanongwa kuti ko zvaigodii, pane chaigozodii iye ari mwana waMwari. But iye achitaura nyaya dzacho haasi kuti ndozviziva ndiri mwana waMwari. Ari kuti ndiri kuzviziva kuti zvaakuda kuzonozadziswa zvakataurwa pamusoro pangu mumagwaro. Saka pana pabuda pfungwa yekukurudzira kuverenga. Exactly, pastor. Zvekuti pachatonopera chidzidzo patiri kuti chakavanzika chekukunda kwaKristu, muchaona chakavanzika chacho chichanyanya kuuya panyaya yekuverenga nekuziva kudzidza shoko raMwari. John 12 verse ya 32 to 33. John 12 verse ndeya 32. Neni kana ndasimudzwa panyika ndichakwevera vose kwandiri. Wakareva izvozvo achiratidza kufa kwaaizofa nako. Panapa Jesu futi vateereri ari kuratidza kuti aitoziva mhando yerufu rwaachafa narwo. Pandimai angoti bedzi kana ndasumudzirwa ndichakwevera vazhinji kunani? Kwandiri. Arikuva kusumudzwa pamuchinjikwa, kuiswa pamuchinjikwa. Kukufa kwake kuya achisimudzwa pamuchinjikwa. Sei tiri kudaro pari zvino. Miraitise dzimwe ndimba miri pastor. Mubva maona kuti aizviziva sei kuti achafa zvekusimudzwa pamuchinjikwa. Endai pana John 3 verse ya 14. John 3 verse ya 14. Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana wemunhu unofanira kusimudzwavo. Ibvai maverenga nyaya iri kunzi Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje. Inowanikwa kuna Numbers 21 verse 6 kusvika pa8. Numbers numeri 21 verse ya 6 kuenda pa8. Jehovha akatuma nyoka dzinopenga pakati pevanhu, dzikaruma vanhu vazhinji vaIsraeri vakafa. Zvino vanhu vakauya kuna Mozisi vakati, takatadza nokuti takapopotera Jehovha nemi. Kumbirai kuna Jehovha kuti abvise nyoka kwatiri. Mozisi akakumbirira vanhu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, uzviitire nyoka inopenga, ugoiturika padanda. Zvino mumwe nomumwe wakarumwa, kana akaitarira, uchararama. Mwari aida kuona kuteerera kwavanhu pastor. Saka nguva iyi paita dambudziko vari murenje, nyoka dzichivaruma dziya, Mwari akabva ati iwe uchigadzira imwe nyoka yesimbi yendarira woiturika pabango pamutapo isingafambe. Aiwa haitofambe, ndeyekutoumba, ndeyesimbi yekutoumba chaiyo pastor. Kutoti hapana kana chirimo, haina kana poison. Zvikanzi woiturika padandapo. Vari kurumwa nenyoka chaidzo dzine poison. Ndinoda kuti anotarira panyoka yawagadzirai anobva apora. Mwari aingotsvaga kuteerera. Aitsvaga kuteerera chete. Saka Jesu paaiverenga ndima idzi mushoko raMwari, achiona zvishwa zvakapa vanhu vese kupona vaitarira. Saka muchimunzwa manje kwamaverenga kuNew Testament, ari kuti kana mwanakomana womunhu asimudzirwa, achakwevera vakawanda kunani? Kwaari. Obva ati sezvakasimudza Mozisi nyoka murenje, naizvozvo mwanakomana womunhu achadiwo. Saka Jesu aizviziva vateereri kuti rufu rwaachasangana narwo nderwekuturikwa pamuchinjiko. Aizviziva sei? Kwete kuti mwana waMwari aiverenga magwaro. Irikukuchekera imimi ikakurasa indenda kutotyira. Ndiri kunyatsozvinzwa kuti zvakakosha chero uri mwana waMwari kugara uchidzidza mumagwaro. Yes. Nekuti anofanira kuisira pachena mumwe mauchapinda namo. Exactly. Hauzoshamisike kana kuvhunduka kana wapinda musituation iyayi. Verengai John 18 verse ya 4. Okay.
John 18 verse ya 4. John 18 verse ya 4. Zvino Jesu zvaakanga achiziva zvose zvaifanira kumuwira, akabuda akati kwavari, munotsvaka aniko? Mamona kaJesu. Because toda kungoona period akuenda pamuchinjiko. Hanzi Jesu aitoziva zvaifana kudi Kumuwira. Saka hanzi kugarden kuya kwaaiva aenda achinamata. Ana Judas vauya. Iye ndiye akatobuda. Kubuda pachena kwavari. Kutoswouya kwete kuti vamboswera vachitsvaga kuti asi tsvagai nekuko tsvagai nekuko. Aiwa hanzi akatobuda. Kwakuswa kuti varume muri kutsvagani. Saka nemonzera kuzviendesa kwavari. Akazviendesa kwavari. Chikonzera neBhaibheri aiziva zvese zvichadii zvichaitwa. Pfungwa yandiroda kuti ijeke pastor ngeyekuti muri kuona here kuti kaitiro kaiita Jesu dai ari nhasi akazi normal. Kuti uri kuziva kuti uda kutsvagwa wourayiwa so. Chaita kuti akunde nyaya idzi atoita zvekufambira rufu. Muri kuona kuti kutoita kunge kurufambira. Because aitoziva kuti vanhu ava ndo vari kuzonditora zvekunondiuraya. Zvekunondiuraya but ari kuvafambira. Chiri kumupa kudaro chii? Inyaya yaari kufanoziva kare. Aiziva sei? Aiziva mushoko raMwari. Endewo usiku iwo munoziva kuti pavakadzi muri kutsvakani. Munoiziva here nyaya iyo? Pavakavabvunza vakabva vawira pasi. Vakadonha. Munoiziva, munoidona. Zvekuti pavakadonha paya pasi. Dai ari iye aigona kubva atoti nevadzidzi vake chanzi. Atirovei vanhu. Kana kutoti chanzi ngatidii? Ayo, haana kudaro. Reason anga afanoziva nyaya yesei nemagwaro. Saka munoona kuti magwaro pastor. Patutarisa the second coming of Christ. Ndofunga pane dzimwe period dzichasanganikwa nadzo nevatendi. Ndimanyanya kuti hazvidi magwara, hazvidi magwara. Ndofunga kune nguva pamwe dziri dzisina kujairika dziri mberi. But nguva idzodzo hadzidi kuti dzizotiwira tisiri kuziva. Kuti tigone kuzomira sezvakaita Kristu. Zvinoda kufanoziva nyaya dzese mushoko raMwari. Pakajeka kapa. Verengai munzwe kuna Matthew 26 verse ya 52 kusvika pa 54. Mateo 26 verse 52. Yes. Zvino Jesu akati kwaari, dzosera munondo wako mumuhara wawo, nokuti vose vanobata munondo vachafa nomunondo. Unofunga here kuti handigoni kukumbira kuna Baba vangu, vakandipa iko zvino vatumwa vanopfuura mapoka makurukuru ane 12? Magwaro angagoitika seiko anoti zvinofanira kuitwa kudaro? Yes. Saka Jesu paari kuti kuna Peter vateereri, dzosera munondo wako, hakuzi kutaura kwekuonererwa, kwekuita kunge zvinonzi ari above the situation. Ndo paakanga adimbura nzeve yemuzukuru wake vasi. Exactly. Makamboitsanangura nyaya chii chakaitika paya? Because pavakauya kavabata Jesu, Peter anga achine munondo wake. Anga ainawo. Ndobva avhomora munondo kwakunoti kunzeve yemuzukuru wemuhigh priest kuti ndobva adonhera pasi. Jesu achibva anonga nzeve yakwakuidzorera. Akatoguma madhaka kwakuidzorera. Ndobva patoita zvapanga pakapa. Saka ndo paari kuti kuna Peter uri kuvhiringa. Wauda kukanganisa chiurongwa hwamwari. Urongwa ukawo uruda kutokanganisa nyaya iyi yese ndakaiverenga. Mafambiro aya aifanira kuita ndodii? Saka hakusi kwekungoonerwa kuti Peter uri kuita dzungu. Aiwa. Kwaive kwekuti Peter chaita kuti udai hausi kuziva programu iyi, yeti programu iyi yakanyorwa kare mumagwaro. Saka ngatifambiranei neprogramu yedenga vanhu vaMwari. Tinofambirana nayo sei? Nekuverenga shoko raMwari, nekuverenga magwaro, ende unobva wapinda mutimetable yaMwari. Chiverengai verse 55 na 56. Pana Mateo 26. Nenguva iyo Jesu akati kuvanhu vazhinji, mabuda neminondo netsvimbo kuzondibata sendiri gororo here? Ndaigara mutemberi mazuva ose, ndichidzidzisa mukasandibata. Asi izvi zvose zvaitwa kuti magwaro avaprofita aitike. Zvino vadzidzi vose vakamusiya vakatiza. Jesu ari kuramba achiti zvaitwa kuti magwaro azadziswe. Aizviziva. Aizviziva. Ndo mafambiro azvinofanira kuita. Azvinofana kuita. Saka nemusoro wenyaya wayo muri kuti mimi
kuziva ikokuko ndo kwakaita kuti asatize. Very good. Ndo kwakaita kuti arambe akatsungirira. Very good. Ashinge kuenda pamuchinjikwa. Very good. Aya. Ndo kwakatoita kuti kumugaide. Saka ndo chakavanzika chekukunda kwake. Ndichocho because ndo chaari kutaura. Saka pachidzidzo chino ichi ngatimbosendekai kuti aive Mwari. Ani mazonaka because iye ari kutotaura kuti nyaya dzakundiitikira idzi ndiri kudziziva because dziri mumagwaro. Ndo chakavanzika chandiroda kuti vateereri mubate kuti tinofana kuziva magwaro, especially mazuva ano ekupedzisira, kuti tigone kuzomira. Saka chakavanzika kwamuri vatendi nemi vateereri chekuti muzokunda Jesu asati auya nepaachauya kuti muponeswe, kuziva magwaro. Tombonzwa kambo. Atibonzwa ikambo. Toda kutenda. Tinomuchingamidza vateereri tichenderera mberi nehurukuro yedu chakavanzika chekukunda kwaJesu pamuchinjikwa. Yes. Yes, pastor. Verengai Matthew 27 verse 12 neverse 14. Matthew 27 verse ya 12 na 14. Asi wakati achipomerwa mhosva navaprista vakuru navakuru haana kupindura chinhu. Verse 14. Verse 14. Asi haana kuvapindura kunyange neshoko rimwe chete. Mubati akashamiswa kwazvo nazvo. Saka muri kuona here behavior kana kuti kaitiro kaiita Jesu panguva iyi. Kuti behavior yacho imwe yaari kuita iri kutonzi yakashamisa aitonga nyaya Pirato. Hanzi pamwe paaipomerwa paya kwakuramba arizivi. Because kana pastor ukapiwa mhosva nevanhu kana paine chinhu chaunenge wakamirira munoziva kuti pandichabvunzwa ndizvichenure. Yes, uzvidefend. Ndizvidefend. Right. Masona. Because unenge wakatomirira opportunity iyoyo. Right. Kuti dai ndikaona mukana ndizvidefend vanhu ndibude munyaya iyi. Right. Saka paapiwa mukana wacho hanzi akaramba arizivi.
zvakadaro zvekutoti aitonga akasvika kushamisika, because zvinosizikanwa nevanotongwa kuti akapiwa mukana wokuzvidhifenda abva ati de. Saka aishamisika kuti handisati ndamboona munhu anowesta mukana wokuzvidhifenda kudai. Iverenge futi kuna Mark 15 nyaya iyoyo muone verse 3 nevhesi ya5. Mark 15 verse 3 nevhesi ya5. Mark 15 vhesi ya3. Vaprista vakuru vakaramba vachimupomera zvizhinji. Yes. Asi Jesu haana kuzopindura chinhu. Pirato akashamiswa nazvo. Handiti mazoraka. Saka kufanoziva kwaaita Magwaro pastor. Ndokwaiita kuti aziva hake kuti nyaya dzichafamba so. Saka obva anyarara hake. Hani mazora. Saka dai ari nhasi ndiri kuedza kuti chipa kunyarara apa pastor. Ndiri kuedza kuti ukagara uri munhu ari kuziva shoko raMwari. Alright. Even pamwe pari kutarisirwa neruzhinji kuti uchadai, but nengari yekuti uri kufamba sezvinoreva shoko, pane pamwe poti unogona kutoshamisa vanhu usina kuita zvinosiita vanhu, vachitofunga kuti wapusa ndopafira nyaya yake, zvekuti kakutonyarara kaika vaimupomera vakatofunga kuti nyaya yedu tawina, ashaya kana chekutaura, abva anyarara kushaya chekutaura, yeti ndopaitwa nekukunda kwake. Why? Because iye ari kufambirana nei nemagwaro manyatsonzwa here isai mumavara enyu manyatsonzwa. Munoziva vateereri mabudiro ari kuita nyaya yake. Kune umwe munhu wokuti akangorwarirwa mabona kuti ezvinezvi unogona kuenda kuchipatara madoctors voita mainvestigations vachishaya chiri kurwadza munhu. Yes. Zvokuti unotonzwa manesi chaiwo taura kuti zvazvizvi zvega izvi ungouyawo henyu asi zvinoda kuti mupote muchimbofambawo imbofambai. But munhu anoziva magwaro anoshamisa vanhu, right, nekusaenda kuri kuenda vamwe kunobvunza. Anditozvo because vanhu pavanongaibvunza saka makaita sei navo vonza hapana, vana chiremba vakati havana kuona problem, motona akangogara. Chiri kuita kuti munhu yadaika akuziva kuti hakunobvunzirwe, agaidwa neshoko raMwari. Saka zviri very necessary pastor mazuva ano ekupedzisira kuti vanhu vagaidwe neshoko raMwari. Ndo rinonoinfluensa behavior yaunoita, kuti vamwe vanhu vachitotarisira kuti mazuva ano kungaite murume asina girlfriend. Hani mazona kune vamwe zvinoita kakushamisa, but shoko raMwari richikugaidha manje unenge uchiita zvekuti vanhu vanotoita kanei kakushamisika, but ndo pane paine chikavanzika chekukunda kwako shoko iri. Thank you pastor. Verengai Mapisarema 69 verse 21. Mapisarema 69 yes verse ndeya 21. Iverenge iyoyo. Vakandipa nduru zvive zvokudya zvangu, pakunzwa nyota kwangu vakandinwisa vhiniga. Chiprofita ichi chachafanotaurwa chezvichaitirwa ani Jesu. Saka pachiprofita ichi ndo patatanga paya pana Luke 18 achiti vakomana kuJerusarema kwataakuendawo zvese zvakataurwa nevaprofita pamusoro pangu zvakunosadzikiswa. Right. Saka iyi nyaya iyi Jesu aiziva, kwete kuti mwana waMwari anga akadzidza shoko rani kuna Mapisarema kuchinzi ndichanwiswa nduru, anga akazviverenga. Saka chionai manje Pamuchinjikwa kuna John 19 verengai verse 28 kusvika paverse 30. John 19 verse 28. Shure kwaizvozvo Jesu akati achiziva kuti zvose zvapera, kuti rugwaro ruitike, akati ndine nyota. Pakanga pamirepo hari izere nevhiniga. Zvino vakaisa chipanje chizere nevhiniga parutanda rwehisopi, vakaruisa kumuromo wake. Zvino Jesu akati agashira vhiniga akati zvapera, akakotamisa musoro wake, akapa Mwari mweya wake. Maona zvaaitaka ndo chakavanzika chaJesu. Hanzi aitoziva zvese zvinofana kuitika. Saka paakaona zvimwe zvese zvazadziswa, hanzi akabva zoti zviya chii chimwe chandakaverenga. Ndobva zoti kuna Mapisarema ndakaverenga kuti ndinopiwa vhiniga. Saka aitoziva kuti handisi kuzofa, zvese zvakanyorwa zvisazvadi zvazadziswa. Saka paakaona kuti kwasara chinhu 1 hanzi akabva adedzera ari pamuchinjikwa ipapo kune mhandu dzake aiwa akati ndane nyota. Hanzi iwo ndobva wabva waenda pachimugomo chaivepo chaine vhiniga kwakumupa kuti anwa asi haana kuzoinwa. Hanzi vachingomupa kudaro, hanzi akabva adedzera kuti zvapera, zvese zvakaprofitwa zvaitika. Hongu zvapera yaireva futi kuti zano reruponeso raita, but apa futi aireva kuti zvese zvakaprofitwa zvadii zvapera. Muri kuona kuti aigaidwa neshoko.
Yeah. every stage. Sure. Saka muchaona patinombodzidza paya pastor tiri kudzidzisa bhuku raDhaniel. Patinei tichiti vaTesalonika ichiti zuva iri harizosvike kusvika mwanakomana wokurashika iye anorwa naMwari anozvikudza. Mudzidzi webhaibheri manje Mwari achitendera tichirarama panyika unenge uchifanira kuona zvese zvichikugaidha. Zviri kukugaidha kuenda kupi? Kusecond coming yaChrist. Hani mazonaka unenge uchiziva zvese zvakataurwa uchiona kuti zvinofanira kudai zvinofanira kudai zvinofanira kudai. Saka Kristu chakamupa kukunda pamuchinjiko nemi vateereri aiziva shoko raMwari. Anga akaverenga shoko raMwari. Saka aigona kutoziva kuti kwasara chakati kwasara chakati. Tsimbidzirai pfungwa ipasi. Iri kunyatsobuda utsimbidzira zviri kunyatsokujeka zvekuti kana uri mutende kuti ufambe uchitsika pasingaondomoke. Yes. Rarama uchidzidza shoko raMwari. Exactly. Rinokugaidha zvekuti unotonyatsoona kuti kana zvaitika rinokudza because masituations ese atinopindana nawo ndosaka vakorinde ichiti hakuna muedzo munyowani. Exactly. Because inenge ichiziva kuti nyaya idzika uri kudzidzidza. Saka mimi chindibatsirai pastor muzvidzidzo zvapfuura ka ndinogara ndichikurudzira vatendi vedu kuti itowo bhaibheri rako pota uchinyorawo mavhesi mamwe atiri kutotaura pano nemamwe amunodzidza kuchechi. That's right. Nezvakadaro. But still pastor vamwe havasati vakutenda mushoko raMwari. Kumbiraiwo vanhu vatende kuverenga bhaibheri pastor. Chokwadi. Tinogona kushaya mazwi. Kuti vanogona kushaya mazwi kuti vangakugombedzerei sei. Asi zvakakosha vana vaMwari kuti murarame chikristo chenyu chizadzwe nekudzidza shoko raMwari nekunamata. Musarambe bhaibheri vateereri. Musarambe bhaibheri ndo rinototigaidha ndo mune chakavanzika chekukunda kuenda kukata ipesei. Vazhinji kana vachiti kuchechi kwavo kuchinakidza vanenge vachireva zvekuimba nekutenderera vachitamba ndopavati aiwa nhasi kuchechi kwanakidza tanyatso. Nakidzwai kukereke nekuverenga shoko raMwari zvichibuda chokwadi zvinonzwisisika kuti ndakomborerwa. Ende paunenge uchiverenga ndo pandauda kuenda pasi. Pane kaverengero kanodiwa kekuti uponeseke. Aufane kusarudza zvaunoda mushoko raMwari. Maybe kuti ndisataure pfungwa dzangu mirai ndikupei muenzaniso. Torai bhaibheri simudzai bhaibheri pasi vhurai kuna Mateo. Mavhura Mateo 2 verse 3 kusvika pana 6. Mateo 2 verse ya 3. Mambo Herode achinzwa akamanikidzwa neJerusarema rose naye. Akakokera vaprista vakuru vose navanyori vavanhu. Akavabvunza kuti Kristo uchaberekwepi. Vakati kwaari paBheterehema reJudhea, nokuti ndizvo zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi, newe Bheterehema nyika yeJudhea hauzi muduku kwazvo kuvabati vaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiri uchafudza vanhu vangu vaIsraeri. Nyaya iri kuverengwa namufundisi ndepaya pabva vachenjeri vakabva kumabvazuva vatungamirwa nenyeredzi yaMwari kuti kwazvarwa muponesi kwaJudha. Saka pavakasvika ameno zvakavhiringa zvekuti vakazopesira vadeedzwa naHerodhi kunzi ndanzwa mafambira nyaya yakanaka yekuzvarwa kwamuponesi. Saka Herodhi anga asingatozivawo kuti muponesi ari kupa akati zvairi kuti inenge ine chekuita nekunamata ndofunga vanhu vechechi vanoziva. Ndobva adeedza vaprista. Zvikanzwa rume nyaya yamuponesi achazvarwa mambo uyu akavhiringwa nekuti mambo ndo zvakamudisturba kuti kune mumwe mambo kunze kwangu asingaberekwa mumba mangu ndobva gandivadeedze ndobva aita kunge munhu kwai zvikanzi imi mambo wekwenyu anonzi achazozvarwa. Varume ava vati takazviwana muliterature yemaJudha. Vakabva kumabvazuva vakati takazviwana muliterature yemaJudha. Saka ndobva ati kana iri literature yemaJudha ndoziva vanoiverenga. Ndobva adeedza vaprista. Kanzi imi mambo anotaurwa muliterature menyu imi anozvarirwa kupi? Anomazonaka zvikanzi vakabva vatopindura kuBheterehema. Ende hanzi vakabva vaverengera mambo kwazvinowanikwa. Verengai kuna Mika 5 verse 2 munzwe. Mika 5 verse ya 2. Asi iwe Bheterehema Efrata muduku kwazvo pakati pezviuru zvamazana zvaJudha, kwauri kuchandibudira mumwe uchava mubati pakati paIsraeri. Mabudira ake ndeakare
pamazuva akare kare. Saka Mika anga akafanira kuprofita vateereri kuti muponesi achazvarwa kuBethlehem kunyange kaive kaguta kadiki kanoshoreka ndokwaizodii. Saka pavadedzwa varume ava naHerodhi vakabva vatokota chiprofita kuratidza kuti magwaro vaidii vaiaziva. ani mazvonaka. But chinondishamisa ndechekuti vaziva kuti achaberekerwa Bethlehem vachiziva magwaro kudaro vakaramba Kristu wacho. Saka vaisarudza mumagwaro. Mirai tunazoenda imboverengai futi kuna Mabasa 13 verse 27. Mabasa 13 verse 27. Pa 27. Iverengei munzwe. Nokuti vaigara Jerusarema navabati vavo zvavakanga vasingamuzivi iye kana manzwa avaprofita anorabwa sabata rimwe nerimwe, vakaazadzisa pakumupa mhaka kwavo. Hanzi vanogara Jerusalema kureva vaprista aya zvavakanga vasingazivani Kristu. Hanzi vakatoita wese kwakutozadzisa futi magwaro nekupa Kristu mhaka. Yeti magwaro aya aiverengwa every time pavanoenda kuchechi. Aiaverenga ndivo every week pavanoenda kuchechi. Asi zvaaireva havana kuzvigamuchira kuti vazvirarame. Yes, but panapa taona vachitokota ndima yaitotaura kuuya kwani. Saka dambudziko rakaitika kuvanhu ava nedzimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure pasi, vaida ndima dziri mushoko raMwari dzinotaura zvinovafadza. Mapabata manjeka vaida ndima dziya dzinotaura zvaKristu ari munhu ari kuzovasunungura paumambo hwechiroma. Achigara pachigaro chaDhavhidhi ari mambo anotonga sezvaiita Dhavhidhi, wekuti nguva yaitonga Dhavhidhi mhandu dzese dzaikurirwa. Saka ndiye Jesu wavaida akadaro. Paanozononzi Jesu uyu anofa, onzi Jesu uyu anofamba nembongoro, anenge asitorina kana chikafu, iyeye vaisada manje. Vaisada Jesu akadaro. Jesu akadaro kana akutaurwa nemavhesi avadi. Saka mukurarama kwedu kunoku tiri kutora munhu anoenda kuchechi. Yes. Asi kana shoko ramuti izvi no, haapade. Ipapa haapade. Asi rikamuti uri mwana waMwari hauroyeke, ipapo panomutekenyedza. Anoti amen. Mwari anoblessa munda wako. Shoko amen. Anoti amen. Shoko rikati muchafamba pakakwirira penyika. Anoti amen. Shoko riya rikanotaura kuti unofana kuzvininipisa usadye zvese zvese. Uchengetewo sabata. Aipapadi. Rakupoa. Rinobva rapoa. Saka ava vanhu ava chaifana kuvapa kukunda kuti vatende muna Jesu. Zvinyorwa futi. But vaifana kutora zvinyorwa sezvazviri kureva kwete kuchuza zvavanoda. Saka chakavanzika chekukunda kwaKristu pachaiti achasvipirwa mate, Kristu akatora. Mapanzwa? Pachaiti achapinda muJerusarema ari pamusoro pembongoro vanhu vachimuuchirira panofadza kapi, akapatora. Pachaiti acharoverwa obayiwa parutivi, zvinorwadza kaizvo. Haana kuti apa handichadapo, pakurwadza. Akatora magwaro ese akadaro. Ndo pane chakavanzika chekukunda kwedu. Pabuda zvakanaka kavateereri, mirai timbonzwa kambo.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Chakavanzika chekukunda kwaJesu pamuchinjikwa. Taona vaprista vakuru magwaro vaiaziva, Right. but hanzi vakatozvaazadzisa vari kurong side. Yeah. Yeti vaiaverenga every week kuchechi. Maona njodzi iripo. Pane njodzi. Ngatichionai vadzidzi vaJesu. Patapedzera kuverenga paya hanzi vakatiza. Pakauya vanhu vazhinji paya pavatiza vese. Yeah. Ngatichiverengai Jesu azomuka akutaura navo. Verengai pana Luke 24 verse ya 25. Luka 24 pavhesi ya 25. Zvino iye akati kwavari, imiwo kusafunga, mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarebwa navaprofita. Saka Jesu paari kutaura navo paari kuti imi vekusafunga, muchirungu ari kuti all fools. Right. Ari kuudza vadzidzi vake. Vadzidzi vake kwete mhandu dzake. Ndo vaari kuti all fools, Right. imi vekusafunga. Muri kuona kuti language iri strong. Yeah, yakasimba. Hanzi vaita mafools pakudii. Hanzi indava musina kutenda zvese zvakanyorwa nevaprofita. Paine dambudziko rekusarudza futi zvavanoda. Havana kutenda chii? Zvese. Vaingoda Jesu ari mambo. Yeah. Uyo anondundurudzwa achibatwa achisungwa achirohwa achisvipirwawo havadi Jesu akadaro. Saka chakaita futi kuti vadzidzi vakundikane havana kugamuchira shoko raMwari rese rakadaro. Jesu anodzokorora pfungwa pavhesi 44. Verse 44 yaRuka 24. Yes. Akati kwavari, ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi napavaprofita napamapisarema zvinofanira kuitika. Jesu ari kudzokorora zvikanzi chinzwai vakomana akuvakorekta nenzira yakanaka. Zvikanzi chakakuvhiringai paya hamuna kutenda chii? Shoko. Zvese zvinonyorwa mushoko raMwari zvinofana kuitika. Kunotone ndima inoti uswa hungaome. Asi shoko raMwari rinogara nekupi? Rinogara nekusingaperi. Saka vateereri chakavanzika chekuti tizokunda pasecond coming pachauya Jesu. Ngatitendei mushoko raMwari rese. Toriverenga kuti tisingasarudze. Toregamuchira zvariri kureva masituation ese eupenyu. Even ana Pauro pavaiva kuzoparidza ndo nyaya yavaigara vachikumbira vatendi. Iverengei kuna Timothy wechipiri munzwe
chapter 3 vhesi ya16 na17. 2 Timothy 3 vhesi ya16. Itai muchiverenga mbijana iyoyo yacho enda yenyu. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. Chimbomirai, kureva kuti shoko raMwari ripi rese bhaibheri rakafuridzirwa nani? naMwari. Yes, verengai. Runobatsira pakudzidzisa. 1 kudzidzisa, nokurayira, ndo rinotirayira, nokururamisa, ndo rinoruramisa, nokuranga kuri mukururama. rine karangiro karinotoita kaunoona kuti ndarangwa pano ndatsurwa. Kuti munhu waMwari akwane, ndo rinoita kuti munhu waMwari azare akwane, agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. robva rakusiya waakuchikwanisa kuita zvakanaka zvinodiwa naMwari. Saka yanzi rugwaro rwese pastor. Right. Saka dambudzo apa iri kuburitsa pfungwa yekuti hazvina kunaka kusarudza dzimwe ndima. Yeah. Ngatitorei dzese mukuzara kwadzo. Hazvina kuna. Saka muchiona vateereri vedu dzimwe nguva pavanotiteerera. Dzimwe nguva kuri kwekuti asvika chidzidzo chapakati anogona kunzwa taverenga vhesi 1. Saka uchiona vanoita mubvunzo wekuti ko imimi muri kungoti chakatinga kune tsamba rakati. Saka muchiona patinoya munomu imi munotozvita kana ndinozvita pandogadzira zvidzidzo izvi. Ndinoedza kuti chidzidzo chisangoshandiswe ndima imwe chete. Tinenge tichiedza kuti paite ndima dzinenge dzese dzinotaura nyaya iyoyo dzichipupurirana. Why? Nekuti tinofana kugamuchira shoko rese rakazara kudaro. Handei munzwe kuti shoko iri tikarigamuchira rakadaro rinobva raita sechi muupenyu hwedu. Maunzwa here mubvunzo uyu? Kureva kuti muri kuti mimi kana ndikaverenga shoko ndoti ndiMwari ari kutaura, ndiMwari ari kutaura, ndogashira kutaura kwaMwari. Yes, ndisingasarudzi. Yes, zvinozoguma nekuita sei kwandiri. Exactly. Muupenyu huno chaiwo chii chinenge chaakuitika kwauri. Mapisarema 119 vhesi ya 105. Mapisarema 119 vhesi 105. Shoko renyu ndiwo mwenje wetsoka dzangu nechiedza panzira yangu. Mazvonaka. Kureva kuti rinovheneka paunotsika. Yes. Wofamba zvakanaka uchitoona kuti apo pane dombo apo pane chigutswa. Saka ndo zvaraifana kuita kuvaprista nevafarisi. Ndo zvaraifana kuita kuvadzidzi vaJesu panguva yaiva kunoroverwa. Chakaita kuti vatize vanga vasina kugamuchira magwaro ese anotsanangura rufu rwaKristu. Vaida magwaro anongotsanangura bedzi kuti achaporesa varwere, acharova netsvimbo yesimbi. Saka isusu vateereri tikagamuchira shoko rese, inobva yaita setochi, semwenje unovhenekera kuti apo pakadai tofamba zvakanaka upenyu hwedu hwechikristu. Verengai futi pana mapisarema e119 vhesi ya 130. Mapisarema 119 vhesi 130 130. Yes. Kuzarurwa kwamashoko enyu kunopa chiedza, kunopa njere vasina mano. Manzwa zvaitaraka. Kuvhura bhaibheri chaiko kutomborivhura uchiverenga. Zvinovhura pfungwa, kuvhura pastor. Zvinoita kuti ungware. Kutongwara. Munobva manifungisa vamwe vateereri vedu vanotichaira nhare. Vamwe vanotumira ari ma-SMS message. Handisi kuti vateereri vedu ngavabva vangodaro vese. But kuno umwe unotonzwa kuti ndatenda hangu vanhu vaMwari. Ende ndavhurika manje. Ipo patiri kudzidza bhuku raDhanieri unonzwa kuti ndinotenda vanhu vaMwari ndavhurika. Zvaari kureva kuti ndavhurika zviyaka haasi kureva kuti inini nemi tiri tu tisi taita kuti avhurike pfungwa. Nengari yekuti tinei chishandisa bhaibheri neunani hweduwo patiri kutenderwa naMwari pane zviri kujekera vateereri. Saka zvikanojeka kudaro unotoona kuti munhu ati ngwarei. Saka bhaibheri haridi kuti tirise parutivi pastor. Rinovhura pfungwa nekuchenjedza. Unotochenjera kutoche. Unoziva pari kunzi kuchenjedzwa apa vateerera. Pane ukadzidza bhaibheri rinokuonesa kuti kana wakudai so unofanira kufamba so, unofanira kufamba so. Ende ukafamba mafambiro iwayo zvinokunzvengesa twakawanda. Chakanakira bhaibheri pastor haringovheneke tiri kunyaya dzatiringotidzana Daniel. Uri mukomana rinotokuvhenekera kuti wauda kuroora here, famba wakadai. Uri musikana rinotokudza kuti pane vakawanda vakukunetsera vari kungokumisa. Pavari kuwanda kudaro usavarayirwe. Unodai, wodai.
Rinotokuudza futi kuti maitirwo emabhizinesi unodai. Zveshuwa rinotongwadza bhaibheri. Rinotongwadza. Saka kana wangwara kudaro manje, chii chinochitarisirwa mararamiro edu. Nekuti Kristu paakaziva rugwaro rwese, akakunda pamuchinjikwa. Verengai vaTesalonika okutanga chapter 5, vhesi ya 4 kusvika pana 6. 1 vaTesalonika 5 vhesi ya 4. Asi imi hama dzangu hamuzi murima, kuti zuva iro rikubatei sembavha. Nokuti imi mose muri vana vechiedza navana vamasikati, hatizivo usiku kana verima. Naizvozvo ngatirege kuvata savamwe, asi tirinde tisvinure. Panzi imimi hamuzi verima, kuti zuva iro rikubatei sembavha. Ndorandoda kukubvunza iroro. Rikudzoka kwaJesu Kristu. Exactly. Saka vateereri ngazvijeke kwamuri kuti mustudio munomu tinokurukura nhau dzakasiyana-siyana dzinotibatsira kugona kugadzirira the second coming yaChrist. Saka pachidzidzo chino futi maona kuti bhaibheri richikungwadza, richivheneka nzira yako, but riri kunyanya kufara ukavhenekerwa, zvinoita kuti ubatsirike kuti upone panouya Jesu. Hongu rinokungwadza pamabhizinesi, rinokungwadza karorero, but riri kunzi wedu weka ngarikuvhenekerei kuti zuva rekuuya kwaJesu rirege kukubatai musina kugadzirira. Saka muri kuona kuti patinenge tichidzidza paya tinoda kuti ribatsire bhaibheri, but rakazara neyambiro inoita kuti panouya Jesu tisatrepwe, tigone saka hanzi timire panoponesa. Exactly. Saka chifamba ise vanhu vaane light manje. Riri kuti patiri kudzidza nyaya idzi pasi, pari kuti chifamba ise vane light, musasvikirwe nezuva iro seriva. Kufamba sevanhu vaane light ka. Kufamba munzira dzinonzvenga zvakaipa. Nokuti zvakaipa ka muupenyu huno zvinopinza vanhu muna taisireva. Yes. Muupenyu huchauya Kristu, munhu anorasikirwa neupenyu husingaperi. Yes. Saka kufamba muchiedza unenge uchianzana kuti apa panondiputsa, apa ndinogumburwa, apa ndinoita sei, ndo zvazviri kureva. Ndizvo zvazviri kureva futi pastor ka. Imi mangopa samari. Zviri kureva kuti munhu ukadzidza bhaibheri rokuisira light kuti kubhabhatidza kwechokwadi ndeko. Munhu manje ari kunzi chirega kuramba uchiita kunge werima. Kureva tichibhabhadzwa zviri correct. Bhaibheri rikati mitemo yaMwari inofana kuchengetwa. Iwe haikona kungoramba wakadaro. Ukaona kuti pane paungochiita musiya padiki, gadziridza nesimba raMwari. Ukaona kuti bhaibheri rinoda kuti upote uchidzosera chegumi kuna Mwari, haikona kuramba uchiri murima. Pari kunzi ngatichifamba ise vanhu vane light ka. Riri kuti chifamba semunhu avhenekerwa, inga bhaibheri aisa pachena. Kureva kuti parodaitwa macorrections uri kuita macorrection. Uchidaro. Verengai 2 Peter chapter 1 verse ya 19. Peter wechipiri chapter 1 verse 19. Yes, iri kuti kudii? Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima, kusvikira vutonga huchitsuka nenyama sasa ichibudira mwoyo yenyu. Vateereri, bhaibheri riri sufficient kudaro pamanidzi ese atinosangana nawo Jesu asati auya. Rabva razowedzera rikati but chiprofita chemubhaibheri utori mwenje unovhenekera pane rima. Kureva kuti iro rega richibatsira kudaro riri kuramba richikwishidzira kuti wedu wedzidzai chiprofita chemubhaibheri. Hanzi chinobva chanyatsoita kuti rodhi iti jeke. Zvibva zvanyatsooneka. Ende unonyatsoziva kuti zveshuwa kana taura zvekuuya kwaJesu asingano. Ari kutonyatsoуya. Why? Because wateera chiprofita chacho chakujekera, ndo zvimwe zvinobatsira pakuti. Sekudzidza kwatakaita pastor kuti chakatonyatsotaura kuti Babylon inouya. Yopfura. Ikatouya ikapfura. Medo Persia youya. Ikatouyawo ikapfura. Muri kuona here zvipakani zvainongedzerwa nechiprofita. Medo Persia youya. Ikapfura. Umambo hwana Caesar weRoma houya. After Medo Persia kwakauya Greece. Ikapfura yana Alexander. Kukauya hwana Caesar weRoma ukapfura. Ndobva waparara ukaita ndudzi 10. Pa10 idzodzo ndobva vamwe vatatu vaparadzwa nemumwe 1. Kukasara 7. Nemumwe wechi 8.
robva ratsanangura wechi8 uchakakaitiro kake ende robva ratsimbidzira kuti Kristu haasi kuzouya kusvika mamuona uyu mambo anomhura uyu anogara mutemberi anowanikwa pakati pemakristu. Saka chiprofita chiri kuisa pachena nekumwe kutaura pachidzidzo ichi pastor nemi vateereri ndiri kuti chakavanzika chekukunda kwedu mazuva ano ekupedzisira tendai muchiprofita chebhaibheri. Chipi chacho? Matthew 24 verse 15. Mateo 24:15 inoti kudii? Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakaregwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Bhaibheri rabva rati chiprofita chaDhaniel ndo chimwe chezvinhu chakavanzika chekukunda kwenyu. Verengai chiprofita ichocho tochinzwisisa chinobva chatitungamira. Zvakazarurwa 1 verse ya 3. Zvakazarurwa 1 verse ya 3 yoti kudii? Wakaropafadzwa uyo unorava navanonzwa mashoko okuprofita vachichengeta zvakanyorwa imomo, nokuti nguva yaapedyo. Dai Mwari akukomborai vateereri, uchikwanisa kuverenga verenga, uchikwanisa kuteerera sezvikuita vamwe pamunonzwa pari kutaurwa nyaya yeshoko raMwari, teerera. Pamwe kunyora uchagone. Kana taita zvese izvi, kuteerera kana kuverenga, tobva tachengeta. Kuchengeta kudi kurarama sezviri kurayirwa neshoko, wobva wararama izvozvo. Hanzi reason ndeyei papera vhesi iri? Hanzi nekuti makaropafadzwa kana uchiita izvozvo. But rabva rapedzisa ichiti nekuti nguva yava pedyo. Kureva kuti the second coming of Christ, vateereri, yapadyo. Jesu anouyazve. Ndoda kuti muoneke vateereri, but musati mavaoneka mirai ndivatondedze bhilakod. Pakati penyu vateereri kune vanenge vaine shungu vanoda kubatsira kuti chirongwa ichi chirambe chiri pamhepo. Saka munenge muchida mukana wekuti mugone kutipawo macontributions enyu asvike kuchirongwa kuti chirambe chiri pamhepo. The second coming of Christ yaane bhilakod, ndo yandakukupai. Munogona kutora pekunyorera, torai pekunyora ndideedzere bhilakod yedu yamunogona kuisa rubatsiro rwenyu ipapo. Inotiyo *151 *2 *5 347 681 amount hash. Pobva pabuda maoptions aripo, iwe unoenda pakanzi donations. Inobva yaburitsa futi kuti uri wekuassembly ipi. Iwe usanyore assembly yako, nyora zita rako ipapo. Wapedza kudaro inobva yaburitsa kuti the second coming of Christ, wobva waisa pin yako. Ndichadzokorora futi *151 *2 *5 347 681 amount hash. Wobva waenda padonation. Wabva ipapo pakanzi assembly, wobva wanyora zita rako. Inobva yanyora kuti the second coming of Christ. Wobva waisa pin yako, then zvinobva zvafamba zvakanaka. Dai Mwari akukomborai. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri. Kana pangaite mibvunzo kana pamwe panoda kubatsirwa, mashaya vamwe kunharaunda kwamuri vanopinda sangano rama-Seventh Day Adventist, tibatei panhare dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, akuchengetei. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwido dombo ndiwike ndimwimbo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa
kune mwenga, andinze